Ndino kuchingamidza zvekare muzoro naZimbabwe ndembauti tsvene kwese kwamuri kumatima nanyika wose eZimbabwe tadzoka zvekare nenhau dziri kupisa, nhau dziri kunetsa also muzviviri zvenyika zvakasiyana siyana, apo pataona vaimbova mutungamiriri wetriple C vaNelson Chamisa avo vachibuda vachishoropodza zvakanyanyisisa kune utungamiriri hwaMnangagwa vachiti iwo utungamiriri hwaMnangagwa waita kuti nyika maZimbabweans aite kunge ari kurarama munyika isiri yavo, asafile kunge vari munyika yavo vasinganyatsowana kodzero dzavo, vashorobodza zvakanyanyisisa pazvidhivhiti zvavo vachamisa vachiti mukuru anoitwa Mnangagwa akonzeresa kuti nyika yedu isaremekedzwe, vana vedu vasaremekedzwe, uyezve nedzimwe nyika tionerwe sevanhu vepasi pasi nenhau yeutongi uyo vari kupomerwa kunzi utongi hwavo hauna kujeka, hauna kunaka. Tinoziva kuti vachamisa ndivo vakanga vari president wetriple C apo pavakakanganisirwa zvinhu nauyo Shebangu akanga akamirira ZANU-PF, akanga akadyarwa neZANU-PF mubato iri, watakazoona akazenge achizouya achidestroya bato retriple C. So tichiendera mberi panhau iyo vachamisa vachitaura kuti aiwa Mnangagwa panhamo dziri kusanganiwa nemaZimbabweans panguva ine ndiye munhu ari kukonzeresa dambudziko iyi. Vashoropodza zvikuru kuti aiwa utungamiriri hunofanira kubviswa, apo tichiziva kuti pane runyerekopo rwokuti mutungamiriri iyeyu avaimbova mutungamiriri wetriple C vaNelson Chamisa vari kuparura bato ravo mwedzi uno uri kuteera kuitira kuti vange vachizogadzirira kuti vazenge vachikwikwidza mune sarudzo dzichaitwa muna 2028 apo pavari kunzi bato iri richazenge riri so strong ende richazenge rakasimba risina avo vanonzi varifungidza kunzi vatengesi, asi vari kutaura kuti vazhinji vanhu vari mukati umo vanenge vari manew faces. So vanhu vazhinji vari kumirira, vari kutarisira kuti zvinenge zvakamira sei, vada kuziva kuti mukati mebato mune makamira sei ende uyezve vachange vakaristructure sei bato ravo riri kunzi iri richauya before kupera kwaSeptember pavachaanaunza the new political party yavo. Tiri kuona kuti zvinhu zvakamira sei, munhu wese akamirira kuda kuziva kuti zvinhu zvakamira sei kuna vachamisa avo vatiri kuona kuti vakamirirwa nevanhu veZimbabwe vakawanda. Sezvo tiri panguva ine yekushushikana kuti tingabvise sei utongi hwaMnangagwa uyo waita kuti vanhu veZimbabwe vange vachionekwa sevanhu vepasi pasi nevanhu vari muno muZimbabwe vezvigananda, avo vanhu vari kudya neZANU-PF, vari kudya naMnangagwa, ndo vanhu vari kutotanga kutodzikitsira maZimbabweans acho tisati taenda kune dzimwe nyika. Asi mukati muno nyika muno medu yedu ino vanhu vacho vari munomu vari kudya mari dzenyika ndo vari kutanga kudzikisira isusu maZimbabweans kubva vatoona sevanhu vepasi ndekuti ivo vanenge vane dzimari, kwozoti dzimwe nyika ndosaka dziri kutorawo advantage yekudzikisira yekushoropodza maZimbabwe. Unoona vachitendera vachiita mari dzongomwaya dzingokandwa kwese kwese, asi vana veZimbabwe oro muzvipatara zvedu kana matelesi chaiche mapublic telesi emadhorobha edu haana kutombomira zvakanaka, asi zvinenge zvichinzi nyika iri kuita zvakanaka. Aiwa kudheererwa chaiko, hurumende inenge ichidheerera ende inotongera vanhu ichiita vanhu vekumbunyikidza ichiziva kuti hapana zvamunoita, ende uyezve ichi yakabata nesimba rakanyanyisisa kubva kupolisi ichimanikidza mapurisa kuti anga achirova vanhu vakada kutaura zviri against hurumende, izvo zvavasiri kunyatsofara nazvo. Toita kuarmy futi kune mumwe vanhu vashoma shoma 10 maleaders anobatwa nawo kumilitary anenge achipuhwa mari, but takada kuti even majunior soldiers vazhinji vave vese vanenge vasingafari nezvinenge zvichiitika, asi vanongobata matop generals kuitira kuti azenge achimbunyikidza kodzo dzemamajunior soldiers. Kuenda futi kupolisi vanongobata also matop senior guys vomupolice then kuti vazombunyikidza mamwese majunior police officers. Toziva kuti even mupolisi majuniors majority ndo majority, takarasa majunior ndo majority. Top inenge ine manyembe dzakanyanya inenge ichinyataurana naMnangagwa nezvigananda vanenge vari 110 the majority majunior officers. Tienda kuarmy also vanenge vari 110, takarasa majority majunior masoldiers vanenge vatori vanhu vanenge vachitotambura, vanenge vachitoshiro upenyu hunenge huri nani, asi
taona kuti uyu kumbuchikidzwa uku hakusi kupena nekuramba uchienderera mberi. So saka vanhu vari kuti ivo vanofara nechirongwa ichi vachamisa vakauya nepolitical party yavo kuitira kuti tinge tichiburitsa hurumende yavo Mnangagwa. Apo tiri pakati pokuona ZANU-PF iri pakati pekuwa iri pakati pokurwisana pachezvayo. Iyo ZANU-PF tiri kuona vari kunetsana mukati mebato reZANU-PF. Izvi zvinova zvinhu zviri kufarirwa nevanhu vakawanda kunyanya vanhu vanoda bato rinopikisa. Tenda kune nhau vachivenga vachiriko kuindia kune India Africa Partnership Conference iri kuitika ikoko, uko vachafamba matunhu akasiyana-siyana, madhorobha akasiyana-siyana, uko vanenge vachiita musangano yezvekuattracta mainvestment, but zviri kunzi the true zviri kunzi chokwadi chakanyatsoenderwa nachiwenga ndechekuti vasimbise nhau yezvepolitics nebato rinotonga kuindia ikoko. Vada kuzama kuti vange vachinyatsoita kudyidzana kwakanaka pakati pehurumende yavo yavari kunzi ivo vanogona kunge vachitungamirira kana vaMnangagwa vasiya basi. Asi takatarisa mamiriro akaita zvinhu makatarisa mapepanhau, tarisai mapepanhau seni kuno nemamiriro akaita zvinhu pakati pavatagwire nepakati pavaMnangagwa, zvinhu hazvina kunyasomira mushe, especially kuno vachiwenga vari kutoita kunge vareplacwa. Tisingaziva kuti vachiwenga vari kuiona sei nhau iyi, but inhau yokuti inhau yavaiziva ende inhau yakapuwa mawarnings nevanhu vakawanda vachitaurirwa kunzi tarisamuone Mnangagwa uyu ari kutokutengesa. Mnangagwa arida kutoti utobva ende acharamba achingokuita kuti ungofila ungoti no, you are not welcomed and you are not even hausombori munhu waanokwanisa kunge achiprefer kuti unge uchilida Zimbabwe. So Mnangagwa acharamba achidzungaira nachiwenga natagwire kuitira kuti anga achiwisa Tagwire pamepi yeZimbabwe kuti Tagwire anga achizikanwe nemaZimbabweans. Saka kwese kwatinenge tichiona kwanenge kwakuitwa musangano yakasiyana-siyana, toita kuona Tagwire anenge achine bosi. Tagwire mari yekuita makampeini nekuenda munzvimbo dzakasiyana-siyana anayo, bosi ndiyo munhu akagara achifanda ZANU-PF also makampeins ayo kumadifferent areas. So apa it's a disadvantage kuna vachiwengwa. Hatisi kuziva kuti nhau iyi vachazenge vachiitora sei, asi zvikuratidza kuti izvi hanifunga kuti vanokwanisa kungoisiya vasina kurwa pachati rwiwei mukati mebato reZANU-PF zvichakonzera kuti bato iri ringe richitsemuka, bhozi bato iri rakatsemuka zvoshuwa zvichinyatsa pakati ZANU-PF 1 and ZANU-PF 2 ndo zvinonyatsoratidza kuti aiwa yanyatsoita wiki ZANU-PF ndeyekuti tiri kuona Mnangagwa haasi kutombomira ende vachiwenga vari kutoratidza kuti havasi kutomboda kutombopuwa mukana. Kunzwa kutoti vachiwenga vakatozongoita kutozongobvumira ndekuti vanenge vachitozvona kuti panapa havana chance, because iko zvino Mnangagwa ari kufamba nevane mari, ari kufamba nechimuti chemari ende zvechokwadi vari kutoramba vachiratidza zvekutoratidza kapicture kuratidza kuti zvese zvavari kuronga kuda kuita vanogona kubudirira. Ende chiwenga kunyarara handifungi kuti kuchamubhadhara. Takaita savageza iko zvino vati nyarara, tisingazivi kuti vachauya nematauriro vachazenge vachiita here mazuva mashoma anoteera, asi tiri kuona kunge iko zvino Mnangagwa is winning. Asi aiwa strategy yekunyarara futi iri kutoona vachiwenga inogona kuvaita kuti vanga vachibudirira ndekuti Mnangagwa haasi kunyatsoziva kuti chiwenga ari kurongei ende uyezve mafriends ake ndaapi ende vanhu vari kukwanisa kumumukira ndevapi. Pari zvinhu tiri kuziva kuti strong network yaari kufungidzwa iriko, but is weak yakadyara kuarmy nekupolisi nekwakasiyana-siyana kuZimbabwe. Asi Mnangagwa this security iri neinvolved nevanhu vatengesi ende security isina kusimba. Mnangagwa ari kuenda very very soon nemuitiro waari kuita mukati menyika yeZimbabwe, especially mubato reZANU-PF. Munhu atogarirwa, hanzi garira nekoko. Rega tichaona kuchawira tsvimbo nedemo ndoti Sara yeZimbabwe. Ndokurudzire muramba muchisubscribe ende uyezve nekuramba muchikomenda nekulike pachano ine ndotenda Zimbabwe. Munodzora kanaka.